munomo mune vari kutokonzeresa kana mune vari kukonzeresa kana uchizviti uri ng'anga uri munomo ndiri kukumbira ugare asi kana uchiziva kuti uri ng'anga imwe iya gara wabuda uende mukabuda ng'anga dzinokona kuita ina hatisi kuonekwa dzikabuda mutsvimbo ndichakudzai zviri kumberi ndine nyaya yekuchiweshe mhuri yeZimbabwe yemudhumeni akabatwa nemukadzi wemunhu mushure mekuti mukadzi ari kuisa mameseji nemudhumeni murume achibva abata foni haana kuudza mukadzi wake kuti ndaona mameseji auri kutaura nemunhu murume achibva atora foni nekutanga kutata namudhumeni mudhumeni akatora nemudhudhuru wake kamupurudhudhu kaya achibva anzi madam okay kumapatsa 7 dzemanheru uyai tisangane padongo rekakanyemba riya tizosangana ipapo apo haana kuziva kuti ari kutaura nani naBosho yewe Bosho ndokubva apfeka hembe dzamaisabel skate netop kupuka kwenyu chii chakazoitika ndiriya simudza mubhadha tirove pakatsikatsika andiriya iwe ndakakumbira handiriya maikaniwe iwewe handiriya iwe amai vangu handiriya maikaniwe pakatsikatsika simudza mubhadha pakatsikatsika simudza mubhadha pakatsikatsika Piorotapio Woro mazipa ini pata pitani pro afana tu sipeka chara mtiraima jumanda wakachi wemba kibende kia si piniti woro maid denyaro shwiri pinifo wako chwem si piniti woro maid denyaro shi akero shi oiri po rigiti vo iwe 9 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje tiri kuendera patsogoloka nacho chirongwa chano the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM papa Isabel vapindira ka mu studio pani nyaya makataura kaimi pani nyaya makataura ka ndimufundisi zviye here yes kunge wekumbire aifunga kuti ari kutumira mafoto kwa mu girlfriend achibva atumira kapa group reku church ari kutonzi ndikansela zvakare apa ari mukuru wechekereke zvakare kwanza ida kuti pa status inotumira ndobva akanganisa ndobva chalika ndobva chazoendera kumberi izvozvo zvakare ndine nyaya yekumbire zvakare yeumwe zvakare akuwadza mumwe mukadzi zvakare nenyaya yekuti wakandidya kumbire futi baba Isabel azvitombodi kunonoka nyudza igejo right icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadi bekufamba mukadi bekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matima na wose nyika ino paka chiwe andizipedze sei kuti she ikokoko chiwe she papa yes inzwa inyaya ishi nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndeyekuti kune mukadzi akadanana nemudhumeni kana kuti kune mudhumeni akadanana nemukadzi wemunhu vadanana kudaro ndokutanga ivo pachavo kufambidzana vachifambidzana kudaro vachiita basa ravo vachifambidzana kudaro vachiwirirana vawirirana kudaro murume anove mudhumeni akatanga kusenda mamessages panani pafoni yemukadzi asende mamessages pafoni yemukadzi anditika murume ndiye akabva aona mamessages emukadzi uyu achibva ati wow haana kubvunza mukadzi kuti inini panapa ndaona chi ndaona mamessages akabva anyarara kudaro akakuramba ari zi ndokunyatsona mukadzi wake atori nemunhu wari kuita sei wari kutaura naye mamessages ndobva abata foni achibva atanga kupindurana nechi namudhumeni achipindurana namudhumeni achitumira namudhumeni baby pane kwandiri kubva but nguva yafamba unokwanisa kuzondiona here so ndikwanisa kuona because chi mfesa hapo zvikanzi alright zvikanzi tingasangana kupi nekuti iko zvinozi anytime anogona kusvika unokwanisa here kuona kamwe kanguva kangobuda zvikanzi padongo pekwanhengi ndo padhuze zvikanzi ngatisangane padongo mudhumeni ari kuuya right mudhumeni achibva asvika achibva paka kamudhudhu kake ndobva dzima malights ndobva ataudzwa kuti ndakamira pakadai swapa mukadzi achibva uya manheru so mukadzi pakuya manheru anga asiri mukadzi anga ari murume akabva apfeka hembe dzechikadzi ndobva afamba
paakasvika Mtumeni akabva avhura maoko ekuda kunohagana nemunhu wake. Nguva yakati haga, murume akabva avhura wake vachiti haga ndiye haka. Nguva yekuhaga yakaita nguva yekubatwa. Hey! Kada kutiza ukanzi anditora bike. Ndotora mdudu. Ukatiza. Ragani kubate muromo. Chirongwa chino bosho ngora saitinzwe. Icho kwa demuri ya Zimbabwe pakabatwa Mtumeni akabvanzi hunza 5 wire. 500. Amere kuti varume cash. Vari kuti sei. Sekanzi all right. Ipapo mdudu akabva otorwa uchibva vaenda. Mangwana makuseni murume akashevedza hama dzemukadzi inove sekuru anzvadzi yamai vemukadzi vachibva vasvika panzvimbo. Vasvika panzvimbo ndo pakazobuditswa mari neMtumeni. Pakabuditswa mari neMtumeni, mari yakatorwa nasekuru. Inzwai Zimbabwe matongero akaitwa navasekuru. Murume uyu anga nevakadzi vake ane vana vake 4 nemukadzi uyu, asi haana kana mari yanga akabvisa. Anga satarora kana tezvara. Okay. Vasekuru vachibva vashevedzera kuti ona mwanangu uyu abvisa mari iyi ndo mari yatotanga kutobata pakuroorwa kwako. Saka uyu ndiye wata kutoziva ndiye mukwasha waari kuti chikomba ndiye watoziva kuti mukwasha uyu zviri kwauri, but pana pari chatozivi kuti uri pana paiwewe, tora hembe dzako. Saka kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe, mukadzi akabva atotaura iye kuti iye ndaakutoenda. Chatisati taziva ndechekuti mukadzi uyu ari kuenda kumba kwaMtumeni here kana kuti achazoenda kumba kwake then Mtumeni achiita sei achimutevera. Saka iko zvinozvi mukadzi uyu paakanzi izvo atore hembe, murume wake akabva ati iye inzwa, usati watora hembe dzako ndiri kukumbira kuti ushevedze vatete vako ukwanise kutora hembe dzako mune zvakanaka. Mukadzi haana kuti ashevedze anzvadzi, ashevedze vatete vake, akabva aita imba yokupaza kuti atore kuti atore hembe dzake. So nezuro murume akaenda kumapurisa. Saka nyaya ndiri kutaura iyi yane mapurisa pakati, but mapurisa pakati ari pakuda kuzama kuenzanisa nyaya yekunzizvo. Murume akaenda kunoripota achiti mukadzi paida kutora hembe instead kunoshedza vatete, akazoita sei akabva ashevedza akabva ita zvokupwanya imba ndobva atora hembe. Asi vanhu vachitaura kuti izvo zvakaitwa navasekuru kuti murume yanga asati aroora pane vana 4, mari yakabhadhirwa nechikomba yekubata kwake. Sekuru vakazoshevedzera kuti ndiwo mari yatabata, ndiye watakuziva kuti mukwasha uyu awo unochakwambobvisa, saka iwo mwana wedu uyu ndiwo watakuziva amukwasha uyu. Asekuru vachibva vaenda, mwana uyu akusara kurongedza hembe, murume wake akasara achiti iye haukwanise kurongedza hembe dzako nekuti panga pana sekuru, shevedza vatete vako anzvadzi yababa vako urongedze hembe dzako dziripo. Mukadzi uyu haana kumirira kutsvaga vatete kuti vasvikepo, akabva aita zvokuponya imba ndobva atoda kutora hembe dzake. Murume achibva aenda kumapurisa kunoripota kuti mukadzi kutora hembe dzake aita zvokupwanya imba. Saka nyaya iyi zvakare yaane mapurisa pakati, so hatisati taziva kuti pakusvika kumapurisa vachati kudii. Asi ndichitaura nevagari vemunzvimbo izvi vari kutaura nyaya yekuti womwe murume uyu akada kubhadharisa chikomba iye asina kuroora. Asi mhosva yake ndeyekukanganisira vabereki vemukadzi wake wo. Asi vari kuchema vachiti Mudhumeni wedu akazi kekutanga pamukadzi uyu, Right. ane kakawanda Ndo unhu wake. Iye kuti hana kuroora uyu tinoiziva. Tingaendere kunotorera vakadzi vane varume vavo nenyaya yekuti munoziva kuti akaroora zvishoma kana kuti havana kufitana, iwe unozvitonga sei vanhu vari mumba mavo? Ndizvo here kuti unokombisa mukadzi wemunhu nekuti unoziva kuti haana kuroora, kana kuti wakaudzwa nemukadzi wacho kuti haana kuroora kuba kwedu unomutora. Saka vanhu vari kuchema vachiti matongero akaitwa nasekuru ndiwo here, kwokugara kwaita murume nemukadzi kusvika pakuita vana 4 asina chaabvisa, ndizvo here mhosva yake ngaimire yoga. Ko uyu kutora mukadzi wemunhu iye aine mukadzi wake, ndizvo here? Ko nyaya yakaitwa navasekuru yekuti mari yabhadharwa nechikomba iwe ndiwataka kuroora chitobva pamurume uyu uchienda pane uyu, ndizvo here? Vochiti zvakare vakomana zviri kuitwa neMudhumeni akazi kekutanga imuimba iyoyi zvakare yatorwa mukadzi uyu azobatwa Mudhumeni uyu, kune mumwe zvakare ari kutofungidzira kuti paukama ipapo pane zvari kuita zvakare Mudhumeni atori nemamwe matare akambogadzwa zvakare mukati menzvimbo imi. Saka vanhu vari kuchema vachiti uyu mutungamiriri kana paine munhu akambotongwa naye kana munhu akambomubvudza nezvemukadzi wake, Mudhumeni uyu akasvika kumunda kwemunhu uyu anorayiridza basa rake zvakakwana here? Hai! Baba Isabel, muri kuti kuchiweshe kune murume nemudzimai ichokwadi vane mhuri vana 4
murume paakatora mudzimai uyu haana kana sendi haana rakabvisa kusvika vaita vana 4. mumwe musi achibva aziva kuti mudzimai wake ari kudanana nemutumeni akabata foni mameseji tokapusisa kuti mameseji achibva atanga kukomuniketa nomutumeni achitonge ndiye mudzimai zvikanzi ngatisangane padongo reko kanyemba vachibva vasangana vakasangana nguwai kwakuri kuma7 manheru apa murume akabva apfeka hembe dzechikadzi achibva apfeka hembe dzemudzimai wake pakapaka murume achiona mukadzi achiuya ndobvavhura maoko mutumeni ndiye akavhura maoko ka mukadzi wendovadi apo ndimudhara nguva yekunoti haapa pakuda kuti akati gumi rakasvika vaviri achibva abatwa mutuma ukatiza ndotora mtutu achibva tsikama zvikanzi 5 aya mtutu ndobva watorwa mangwana usida achibva ashedzwa zvikanzi uya titaurirane ndobva pashedzwa hanzvadzi yamai vemukadzi sekuru ndo vakanga ropaitika dare sekuru ndo vakangoti mariya ipa ikangodzisweye zvikanzi uyu ndo mugwasha kugorwa kwako kwese ndokutanga kukudyawo bari nasi sekuru vanga vakonsulta sekuru vanga vataura nedzimwe hama here kana kuti vakangoita sekuru vakangoitwa zvinhu zvavo vagara ipapo kutonga nekutoperedza masports so muzukuru wavo anovaka mudzimai murume uyu akabva anzi rongedza twako ndokuziva zvokuita wobva waenda kumurume wako aenda kumurume wako mutsva mutumeni saka muzukuru akabva arongedza muzukuru ada kurongedza zvikanzi nemurume pamba uyoyo ndofunga aitoona kuti panoda dzimwe hama dzipindire kana kuti mukadzi wakanga achiri kumuda bhati kuti vachitaurirana pasina mumwe munhu mutsva uyo hapana zvikanzi izvo usati warongedza hembe dzako shevedza vatete vako hanzva dzebaba vako kuti vauye anenge aiziva kuti pavanosvika ipapo anovapirawo nyaya kuti uoneke kuti yoziya sei uyo haana kuda kuenda kunoshedza atete akabva enda zvekupaza imba uchimira vatsvaga vakomana ndikupaza imba kuda kubuditsa zvinhu murume achibva aenda kunoripota kumapurisa kuti mukadzi aita zvekupaza imba kuti abuditse zvinhu saka nyaya yemaoko mapurisa izvozvo mudzimai wake paakapaza kaimba akatora katunhu twake akaenda kuti akabuda ndopasapasa takaenda kwasekuru here kana kuti akaenda kwamutumeni asi kunzi kwamutumeni hakuti kuti mutumeni ane mukadzi wake aunza nyaya kuti muti ndiani hama dzekumukadzi dziri kuti idzi hama dziri toshedzera kutoti nyaya iyi yakaitwa nemuzukuru wedu isi wrong yakaitwawo zvakare nehama yedu kuti matongero akaita futi isi wrong yekuchaja mutumeni achishedzera kuti uyu wanotangira pamukwasha asati apanisha uchi muzukuru wedu kana uri mumba kunyange asina kuroorwa tine mataurire kugarisa pasi mukwasha wedu amai ichi weshe amai murume wese wekuchiweshe hanzi murume wese wekuchiweshe isai madzimai enyu central locking system mukasadaro mudhumeni anoenderera nganamire pfumvudza intwasa isati yauya ikauya asati anamira wese vanopera vakadzi wenyu ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Zhuwau paTrabablasi muHarare chibage chache green paya mudhumeni anonde padongo dzidziseko vanhu kana vachitonga so hakuna zvakadaro ari kuda kashamu and above ndinonzi Darlington Vochora hanzi sekuru avoka vari kudzidzisa kamuzukuru chifambi mabesa beo vanoda shamu and above mudhumeni woye asi mudhumeni anojairira vanhu handiti wena varume isai malokunate pamadzimai enyu because madhumeni hanzi right anojairira kamadzimai evanhu ndinonzi Robson Kagura weLiverpool paEperton ndiwo here right zvinofanira kuitwa nevanhu bhozho nabhonzo uyo mudhomeni akajaidzwa anoda shamu ndinonzi Gift Binara paushe wekunze pariseko paushe wekunze nhasi chiri chifundo nangomusira zakuti muri kutipata bwino tenda makitonga hakuna zvakadaro ndinonzi Love More Chingwena ndiriko kwamurewa kuriseko kwamurewa nhasi
Zimbabwe plus 263 KB takazoti abaneziso anoitwa seizviya mudhumeni hokoyo ndinonzi Innocent Manase ndiri kuMeborine kuri seko kuMeborine nhasi chikuru avo dai mudhumeni akatora mudzimai wavo vanzwe marwadzo azvo ndinonzi Dioni muparazuva pabudiriro 5B hanzi dai mudhumeni akatora kamudzimai wasekuru ava anyaso kunzwa marwadziro azvinoita matongero avakaita pasekuru vakatongera chitororo chero akasida kadhara but idzo dzinozosvikawo vana 4 zisina kubuda kana sende kona natezvara zvinoitasakana pochitotuma mwana school fees iri kubhadhara asi abai vachaona 11 minutes sekuru vakagona nokuti chinoratidza kuti vanozivana nanatezvara chii mukwasha uyu haungatange kudya mari handitika yechipfambi chemudzimai wako vabereki vake vasati vadya right ingava chero pfuma hanzi inofanira kunge iri pfuma yevabereki first kwete iwewe kudya kamari yemudzimai wako nechipfambi chake vabereki vake vasati vadya anonzi machiya papa anowanika pamusika ekuti ka imimi varimi munonge makatenga makanorima ka mouya nezvino munobva manzisa apa munopa munhu asina kukupai mari asina kumubhadhara makoronyera ndo vanotaka kutengesa woisa extra money yavo wozokupa iwewe change iwo ndinotaka kudya iwe karibu usati wadya makoronyera wotanga kudya iwewe muridzi wakapinda mumunda sekuru vakagona munhu anogara nemudzimai kuita vana pasina kana sendi here ndinonzi Josephat Muchiwa representing Chirumumhanzu mwana wamai Ridia apa vari kutonga mukoma kepika vari kutonga nyaya yasekuru ko kuti sekuru vazosvika apa mukadzi ane zvakaita nokuda kwamutumeni titongerewo nyaya yemukadzi nemutumeni mudzimai akata chipfambi namutumeni sekuru vakatozopinda nenyaya zvanga zvaitwa nevanhu ava ko nyaya yemutumeni nemukadzi uyu ndizvo here kuti kana mukadzi akaroorwa achigara nemurume asina kubvisirwa mari anotenderwa kumbobuda kuenda out achidzoka nekuti hapana yakabvisa kutaura kuno kwatiri kuti mhuri yeZimbabwe ichakupera kuitika asi yateka kuseni munzvimbo yemuguta reHarare muna Chiremba Road panonzi paQueensdale nhasi kuseni kwanhasi pane muti wakareba uripo ipapo mukazoenda paWhatsApp channel munoona zvanga zvichiitika ipapo mumwe murume ari kupfungidzwa kuti abva kuchitungwiza ndobva akwira mumuti uyu achishevedzera kuti ndoda kuzviuraya upenyu hwangu hunomira mune zvakanaka vanhu vachibva vaungana kusvikira amai vemwana uyu vazoshezi vasvika ipapo neveukama vakasvika ipapo muchinzi mumotokari mamunira muzvingudza kuti pane zviri kuitika achishevedzera mashoko ekuti iwo amai vangu kuti ndiburike zvakanaka amai vangu kunge vataura zvakaitika zvese asi amai vangu vachita handizvo zvatikwanisa kuita pazosvikawo dzimwe motokari dzinogona kuda kununura nekubatsiridza vanhu vanga uri muti saizvozvo vanhu vakawanda pakaisiwa malata kukwira mumuti nemvura yange ichikwanisa kuspreyiwa imomo kuti munhu akwanise kubatwa vamwe veukama vachizama kutaura nevanhu vanga vari pasi vachiti kwirai nefoni mumupe foni titaure naye achishevedzera kuti ukasvika nefoni pandiri chenjera kuti tinoenda tese pasi malala achiiswa ipapo mvura ichispreiwa kuita sei kusvikira vazokwira vakasamazva vagona vanogona kumira mumhepo mamiti umu kusvikira vazodzika nemunhu pasi zvaitika nhasi izvi right mukomana uyu akura sei murume uyu ane makore mangani murume ari kuma 28 to 30 years ane mhuri ane age yosvika pamhuri amai vanozikwanisa kutaura kuti mwana wavo ane mhuri here but nezera rake munhu anofanira kunge aine mhuri but tisingazivi nokuda kwezviri kuitika zviri ane mhuri here uye mashoko anga achitaura ekuti amai vangu ngavatenge vataura zvose zvakaitika ndiburike zvakanaka amai vachiti handina zvandinoziva zvirikutaura maybe kuti kurwara here angave madrugs here kana kuti urwere hapana ari kusiva anogara kuchitungwiza ndokutaura kuti ari kugara kuchitungwiza saka abva kuchitungwiza kuzokwira muti kuQueensdale ende kuti amai vafamba sei kuzobva munzvimbo yanga ari nokuziva sei kuti mwana ari mumuti hapana ari kuziva adziswa vachibva vapinzwa mota achibva vafambwa naye but azoburuka azobatsirwa kuburuka muti abatsirwa buruka moti anga achida kukometa suicide yachitedzera kuti inini munomu ndofanira kuti ndife okay asi kana muda ndiburuke zvakanaka amai vangu ngavatero sezvakaitika amai havana chavataura handitozivi nezvaari kutaura amai vanogara nani amai apo pauya dzimwe hama ende hapana kukwanisa kuverengeka kuti hama ndisekuru ndimbuya ndianire but vabuda pachena kuti seukama ndaamai but pane umwe ukama vanga vachifonera vamwe vanhu kuti vakwanise kutaura vamwe vachidonzi kwirai nefoni vachidonzi kwirai nefoni mumupe foni tiite sei titaure naye but anga achiti mukasvika pana pane foni
foni ndoirowera pasi kana kuti iwewe uri kuuya nefoni tiri kutsika pasi tese. Aiwa, rega tinzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza kane ichi chekuqueensdale chichibatanidzira kachitungwiza munhu anofanira kakuripa asiwo murume rwaiti hanzi atorodzawo kamwana wevanhu pasina vabereki vake iye asina kuroora sekuru vakakanganisa kutonga nedembo ndinonzi Charles Jamo paWaterfalls Zimbabwe Polytechnic uko kune 22nd ZANU-PF National People's Conference. Tinzwe kuti zviri kufamba sei ikoko, kune vachadaka kukubatai izvozvi tichimbonzwa kazviri kuconference vachida kukupai kanyaya munobatika sei. Icho kwadimuri yeZimbabwe chiya cheri chazokupai chengundu chemunhu chemang'anga dzadziri munzvimbo dzairwarisa nekuuraya vana vakazochedzerwa mubatsiri akapinda munzvimbo ivo vakatiza imomo ende vakatoenda kuvakuru kunzi ndo vanhu vanga vachikonzeresa izvi asi vanhu vacho havasati vadzoka munzvimbo mushure mekunzi zvandasiya izvi vakadzoka pasina kutaura neni munomo vakwanisi kudzoka sakuri kuti vabuda kunze ndichazokupai musi wemande paka Rusape nyazura Rusape chakamira sei ichibva paRusape mukoba Cape Auto ndobva ndapinda panonzi paIsusa. Okay, about 80 kilometers from Bulawayo takananga kuVic Falls. Right, tobva hapo ndodzoka pachoshe idzo dziripo tu ipapo dzepaIsusa nechiweshe inyaya dzikada kufanana but yanda kutaka kutaura mukoba Cape Auto takabvaitaura ndepaRusape nyazura muna April tadzoka nayo ndopa yave. Okay, ini mwana komana mukoba Cape Auto haine murume ane mukadzi wake ndokubva takudatsika rikurwara njere ndokuenda pane chimwe chikwere chemakristu achinzada kubatsirwa. Right, ndokusvika ndobva ruwadheni rochiwiri benefo akira yespekishe muturo yemambo watu vari jumanda kia ndokunamatsiwa ndobva ruwa pasi makwada makuseri ndokubva adzoka ari 1 but akwanisa kuti njere dzake dzoda sei ndokubva abatwa nemakristu ayo ndobva vamurova. Yebo, ndokutizira kuhama dzake ndokumutevera ndokubva vamurova kusvikira baba vatevera ikoko kusvikira asumudzwa kuendesa kunzi rega ndinoudze mapurisa namababa vachiona kuti mwana wangu maroverwa aitwa vachidzoka vakaona makristu aya asumudza munhu vachifonera nepolisi kusvika vaenda kumapurisa mwana achisvika kuchipatara achibva afa. Nyaya iyi ndiri kutaura inobudikidzira uwo mutungamiri anomira sechinzvimbo chabhishopi akazobatwa nemapurisa kusanganisira nemakurukota ake echechi vakawanda namba yaidarika 6. Yebo, ndokuendesa kumapurisa muri yaZimbabwe kuna vanofamba nenhefenyuro takaita muna April nyaya iyi ndichiri kuiziva munhu ndokubvaiswa kumochara ndokubva vabatwa nemapurisa kusanganisira bhishopi vakazobuda mushure mekuenda kumapurisa vachiripota vachidzoka nyaya iri kumapurisa. Right, mukoba Cape kusvika vazoisa postmortem but postmortem kubuda kwayo inenge iri kungotenderera haina zvakaona zvinotsobuda pandavi iri nasina nyatsoipiwa. Okay, nezuro chitunha ndo pachakazodzoka kubva muna April pakauya chitunha mukoba Cape chakasvika kuba 10 dzemanheru. Vanhu ndokutakura chitunha ndokuenda vamba vabhishopi kunosiya chitunha ndokutanga kuimba vari ipapo nyarara mari yawo nguva yako yaita sei vachimba vari ipapo about 1 hour to 30 minutes to 2 hours varipo ipapo ndokuzosumudza chitunha zvakare ndokuenda pachechi yabhishopi ndokunorova 30-40 minutes 1 hour varipo ipapo ndokuzotakura chitunha vakuedza vakuenda kumusha kwachaenda kunoviko. Right, so ndonzira yakazoitika kubva panyaya iyeyi iko zvinhu zvobata but chitunha pachakaenda pamba kuma10 usiku hapana akabuda panze zvekuratidza kuti vagari pamba papane vanhu vese vanga vari mudzimba mberi kuti vanga varimo here kana kuti vanga asi vanhu vese vanoti iwo kana kwavira vaganorara mudzimba dzavo but hapana munhu akabuda panze wepamba apa zvekuratidza kuti panga paine vanhu here panga pasina vanhu here ava vakasvika nechitunha chavo nevaida kufamba nekuperekedza mufi uyu dzingave hame neshamwari vaingori nechitunha chavo ipapo vachingoimba vari panze chiri mukofini. Kope wakaenda kuchechi hapana munhu akabuda kuchechi hakuna munhu akauya vaifamba nechitunha ihama dzechitunha nehama neshamwari dzaiperekedza mufi ndo dzikafamba nechitunha ndopa yave nyaya. So hama neshamwari dzemushaka bva urifungidzira kuti bhishopu nevanhu vake pane zvavakaita kumufi nokuti ikuti hatizivi kuti ndizvavari kureva here nokuti nyaya yakaendeswa kumapurisa vanhu vachienda kumapurisa vachidzoka chena mapurisa kurati iri mokwechi yamapurisa but chitunha kuya kwachaita kudzoka iko zvinozvi chatanga chaendeswa kumba kwani kwabhishopi nekuchechi yakocha kuinsiza. Right, isoza mukoba Cape Auto inzwai nyaya iyi iri munzvimbo pasi pachifa anonzi Delhi. Okay, mune vanhu vari kuchema mukoba Cape Auto munhu ari kuchemedza vanhu mukati menzvimbo iyi ndisabhuku aita sei sabhuku zvaari kuita iye akatozouya mushure memamwe masabhuku akatombouya nemamwe madzishe sabhuku mukoba Cape
takasvika pamba pako paune 15 years uchigara nokurima ari kushevedzera kuti izvo nzvimbo iyi kubva apa iyi iwe unofanira kugumira apa ndakutogura ndakuda kutopa munhu kana wakanga vakachinga kunzi bvisa handine kupikiswa makamboona mukomba kepi nzvimbo ina sabhuku inogara vanhu vasingazivani yekuti unosangana pachibhorano chobvunzana kuti kuyu ndiye anonza uyu akala manje ndiye ari kuvakapo uyu akala manje ndiye akapinzwa pakona yaningi apo ende sabhuku anoshevedzera kuti iye munozviziva unhu hwangu ndinohova anenge atazokutamba kugura stendi akamurova nekumupini wedemo ari kushevedzera kuti anoramba zvandiri kutaura izvezvi ndinogona kumurova zvakare nzvimbo yandiri kutaura mukoma kb munyika ino yezimbabwe munozivikana nezvipfuwo zvamunozivikana nezvipfuwo zvakafanana nemombe nembudzi nemakwai zvino tofanira kuti pese panogara vanhu zvinofanira kunge paine nzvimbo yezvinhu izvi asi nzvimbo iyi haichisina zvinhu izvi sabhuku ane vanhu vanodarika 200 muvhileji imwe chete right chinova chinhu chekuti kune mamwe villages kutogura kunzi sabhuku number 1 sabhuku number 2 but iye ari 1 ane varume 3 vanofamba navo vekuti vanogona kunzi iwewo pawatangira apo gura ipapo uchienda kumberi vanhu vari kuchimba chiti munyika yatiri ndiye zimbabwe takasununguka takapiwa zvinhu nevakaenda kare tikasara tiine mugambi but nzvimbo dzedu dziri kugurwa nemunhu ari kuti handini kupikiswa ukandipikisa unoziva ndinorova ndinova nedemo ipapo nyaya yakasvika kuna mambo here vari kushevedzera kuti isusu tisati taenda ikoko tiri kufamba nenhepfenyuro tiri kufamba nemitemo yezvakawanda tisati taenda ikoko pamwe tinogona kurasika zimbabwe tisati taenda kwamambo nasabhuku uyu titore nzira ipi nokuti tinogona kurasika tikazorasikirwa nezvakawanda vedare muri kunzwa kanyaya iyo mati ndeyekupi isusa okay anetsa ndofunga akatrena karati ari kushedzera kuti anenge angonetsa chete hiya ndikakata ndikabata dema ndikuteme batira kurwale kumashure kwavo amai so vakambokanganisirwa vakaendere kunoripota kumapurisa right kumapurisa kuti kwanza risataenda okay kwanzi maitiro emunhu uyu unotoneseka kuziva kuti simba rake riri papi alright nokuti anotomira zvokuti handidi kutaurizwa handidi zvakawanda munomu munoti inini but vanhu vanoti imwe nyika ino inoti isusu but kuti unzi sabhuku kuti unzi manager iye kuti panzvimbo vanoda order kana pasina vakuru zvino hazviite sei hazvifambi tose tikaite vakuru zvinoita here zvino wacho watakapiwa kuti ndiye sabhuku ari kushevedzera ndikati oho munhu wese oho kana ndikasumudza musoro iwe ogara pasi ndo panoshevedzera kuti toita nyererai tiri vana vemuzimbabwe maki mwazi anenge akuimba kuti ndikamira vakagara ndorohwa tikagara vakamira ndorohwa ndoita kumagoni chinhu chichizonzi batai nhunzi dzechirungu toite sei nasabhuku beyond deep down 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 deep down paka chiweshe chakamira sei kune manzvimbo kumarisettlement ikoko hakuna masabhuku okay vanhu ndokubva vapiwa minda nemasenzi avanogara ikoko right velave ndovange vari mukati mekuenda ikoko kunotora mari dzemuteera right zvichienda nekuti ofaleta ndiye kanyemba ofaleta ndiye bhosho ofaleta ndiye ezra epakuloti ofaleta ndiye kanyemba bhonzo kanyemba bhonzo ndiye anesiteri noshanda kana mari ichibhadharwa inobuda iri yakanyemba bhonzo ndizvozvo inzwai zvakuitika ipapo venenzi pavakaseindi ikoko kukanzi kansela ndova kuchienda kunotora mari then vozoendesa kumbi kulens zviri muodha yavo yes inzwai kansela maendero ari kuita iko zvinozvo kansela ari kuti akasvika pamba akaona paine vanakomana vari over 18 years kana uine vana 6 vauri kushanda navo vachirima munda umu kana iri $5 yaibhadhara kanyemba bhonzo patreki isabel vana vese ivavo $5 per head kana vari vana 6 by 5 multiply by number yevana vauinawo but offer letter ndeyakanyemba hey but pamari dzimba dziri kuitwa izi hapana risiti
pavanoenda kansera kunosarenda mari kulens kana kuti kuhofisi yelens havasi kudzoka nerisiti. Okay, kudhara marisiti aiuya. Yes. Saka iwo vane lendi iyi kuti vari panzvimbo idzi pari kubvunza kansera ari kuti kudini. Aiwa hapadi uye kutaura ndini boss is always good. Mukada kuneta ndoita mapepa ndiri kutoa. Saka hapana chavati vaita ndo pari kuchema zvikanzi mbudzi kuzvarira pavanhu unzi ndidzingirwa imbwa. Yebo. Anyway, abantu vanoenda kumaofisi vachidzoka nezvichemo zvedu tichivapa zvichemo zvedu vachienda kozvo vari kutenga kudaiso zvimwe tikamhanya takanganisa totozonzimbai pano zvachose tite sei tibatsirei ichiweshe mungaziva kuti inzvimbo dzipi kana kuti inzvimbo ipi iri kuchiweshe kwacho. icho wadi mukoma keyboard. munayo nzvimbo yake inayo musoro tikapedza tinodaka kubata velens tivaudze kuti ndo zviri kuitika kupi kuchiweshe. Mari dzenyu padziri kuuya dzakadaro here muri kuzoteverewo kuti pamba pane vana vangani dziri kuuya maridzi dziri kuuya here dzine vana 7 nepamba kana dziri kungoya dzadzi dzakanyemba 9 minutes to 12 zadiyana. Pane chiziviso chandinacho pano chiri kuti icho kanyemba ndiri kukumbirawo karubatsiro ndiri kutsvagawo hama dzangu dzekwa nyanande. Okay, nyanande. Amai vangu vakasiwa vane pamuviri nababa vangu. Amai vanoti baba vangu vainzi okay akanganisa kunyora ihama dzekwa nyamande. Zviri kunzi amai vanoti baba vainzi Chris Nyamande vaibva kumasvingo vakasangana mugore ra1987. baba vaishanda kutsetsefly vainge vakakemba pakotwa. amai vaigara mubhuku ramagohoto kumudzi panonzi pachifuchira school. kana paine anoziva please ndatambura nekutsvaga hama dzangu dzekwanyamande vakateerera baba vangu kana vari vapenyu Chris Nyamande kana hama dzababa vangu dzaChris Nyamande right ndini mwana wenyu ndiri kukutsvagai ndibatei panhamba dzenhare dzinoti 0783 041147 0783 041147 0783 041147 kekupedzisira nhamba idzi 0783 041147 ndibatsirewo handina kana hama 1 yandinoziva ndoda kuzivawo kamutupo wangu amai vanonzi Beauty Nyamukana ndofunga kuti aiwaka hama dzababa vako Chris Nyamande dzazvinzwa uye dzatora kuti waita kuzika kwakodzwa ikoko mati kwakodzwa kune kunonzi kwasabu kukodzwa kuti weshe kumukadzi wavane birthday nhasi havasina vane mudhimeni yako kuti vakadzi vevanhu zvinogona kudaro amakenosa kwasi chiweshe ndofuti ine munhu uye wekuita sirepetiriza gore rakapera ka ndizoka kuti wee chiweshe ityai mwarini saka muri kuti kudina mainosa aiwa ndiri kuti mudhimeni ngavamiswe basa rekuti vapedza ka vakadzi vevanhu mudhimeni ngavamiswe basa handina mwe madhimeni vanogona kugadzikwawo futi ipapo. aiwa but amainosa uyu mudhimeni haana kukanganisa mutemo wokubasa kauyu. aiwa ari kukanganisa mutemo womunzvimbo womunharaunda wavakadzi vevanhu. saka anomiswa sei basa? apa manje murume akanzomugona bapfeka hembe dzemukadzi waari kumwa ndiye vari kutosangana naye mbunde hakaka yakadara babaisa pe apa zvakaitwa nasekuru manje vakagona here wobva wati iwewe murume iwe muzukuru wangu iwe hapana sendera wakabvisa saka mari yabviswa nechikomba ndiye ava official murume. aiwa sekuru avakazozinyanya vamwe ndi vari kutotumidza here mukadzi womunhu muzukuru wavo kuti aende mberi vacharamba vachingodaro kusvika riri anenge abatwa kubvisa mari votora kutiriei ngavasadaro sekuru pasinawo pasina sekuru aiwa hapasinawo ine hakundazviramba pasinemi sekuru ramakateerera nemuzukuru wechu nese nekupwanya kwakaita imba ngahabhadhare kumapurisa kuti mukadzi yatove mhosva kumapurisai yatinokutoka nekuti nyango marusina zvimwe zvinhu zvaakatora nezvemurume ngaangonyepawo kuti akatakura zvinhu zvavo. Yes, KD na Bosho. Zviri sei? Zviri bro, tinotonga nyaya yokutandeyo kayo. Tara chibada atifaniri kubatanidza mhosva. Mhosva yega ngayo mhosva. All right. Ngozi sekuru wataura squad yokakanganisa dai pasina kuti zvikuru abata nchikomba vaitaura kuti nyaya yepfuma. Vaitaura kupi? So
totanga kutonga mhosva yokuti mudzimai aita chikomba ari pamurume. Tomboka chinda kwasebheketa pasafu kuti mume utangwarora bosa zvadaimba batishinaka kubvisa pfuma. Ene chikombo chozobhadhariswa mudhumene zvaari kuita hazvina kunaka, anofanira kubhadhariswawo zvaari kuita kana kutochinjwa nzvimbo yotochinjwa kana kudzinga basa. Chikomba chine mvumo here kubhadharisa mudhumeni uyu? Ayo achina mvumo. Fana bosi nyache fanike ndo bhadhariswa kwa mambo. Yafana nomfana wangu kudari wenwe ukienda pachihota yafana futi kanyaye. Yokuti ndikabata mukadzi domuti bhadhara aiwa ndizvo zvinoitika. Right? Ndinotenda kumtora mfana wedu mudzosere kudari wendomuti enda unopereka mukadzi azvidanzo pachiwanhu chedu. Bosi unenge watopa passport mukadzi utaramba achiita. So muzukuru zvakaudzwa nasekuru kuti enda kumurume wako, achibva apwanya imba akatora katwake ndokubva aenda, akagonere muzukuru. Ane mhosva akatadza aupwaze poseta kuti uri mbavha pazaimba. Ifanendo mapurisa imhosva yakazvimirira ega, uyu kubhadharisa chikomba imhosva yakazvimirira ega, uyu sekuru kurongedza mukadzi imhosva yakazvimirira ega. Hakuna zvakadaro. Dzingori mhosva dzega dzega. Mhosva dzega dzega vanhu ninyaya yekuda mari vanhu tisade praziva rume kakanyemba bhodza atsigare newana vanhu tisingarori ngatimbobvisawo kana shoma kwete kungogara wana 4 ndizvozvo kana ndimiwo hazvina kunaka saka vanhu vari kuzopedzisira vachiroora guwa mapurisa akuzopindira kuti wigai munhu machite zvino achitaiva tikudewo zvokwedu. 10:30 vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Israel Tembo po rigidi voti.